Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Mkoma Jacob makadi ndipo madi wangu muri right ndi right mava John Johannesburg apa Joburg mukati ari kati dzifambire nyedza yaza ngatimbosvike kuzimu kuna mukoma Robu anditika no pa right ndoza kuti ini kazhinji munhu anondishanyira hakusi kuti anzi visitor yangu inamo nematambudziko zvechokwadi anditika zvimwe zvoza kuti amukoma zvimwe azvitaurike pafoni dai mamuri pakunoku zvinotaita se taisangana toona kuti tozvifambisa sei makazovimbisa kuti ano ndinouya mabva mauya tinosvitenda nyaya yamakatanga kutaura neni pafoni kana singanyatsokanganisa mukoma yakanga iri nechekuita nesatanism mukati handitika ngatibvei kubva kokutanga nyaya iyi yakafamba sei ngatiti ndaiwe ndine mudzimai wandaiwe ndinaye ndekuBotswana uko saka akazongoti akabva angobva pamba zviya tisina kumbotukana na December musi wa 19 December 2022 saka abva pa na December saka ndazogara ndiwo pandakazo mukadzi asikuya saka ndaifonera ndino vamwe mukoma wangu ndaifonerana nawo. Mukoma wenyu buda ndibudeyo tino wana mbuya wedu wazukuru nyamkapa wezekizeke saka ndimukoma saka ndipo kwazongoti mnin'ina chimiro chako chakamira sei ndikati mudzimai haasi kuda kudzoka ndambozama kuita sei kutaura nemukadzi kuti auye saka asiri kudzoka ndanda kutofunga kuti daenda ndaona mumwe mudzimai saka ndipo mukoma wakazoti hapana chakaipa mudzimai tawatombokata foni fawazondifonera back wati tatichionesana nemudzimai wangu panapa wamai avo wana siso wavo wangu wakarurwa kumafukeni saka siso wavo wakadzoka wari pamba ndikatoti ndikati aiyo munhu ari sei zvikanzi munhu ari right akeso murikuona saka mukoma wakasvika kundisanganisa namai waya wakandipa nhamba ndatanga kutaura namai waya ndataura namai waya ndimai guru kwavari kana mai waya abva tatonge tawirirana paya kusvika mai waya ndakazovatora musi wa 27 January anga 2023 ndavatora 27 January ndakauya tikabva tagara pamba January muna February ndakazoti ndakagara mumba pasofa ndaita kunge senge munhu ada kurasa mvura ndabuda ndaenda seri kwemba saka pandakaenda seri kwemba ndasvika ndorasa mvura ndasangana nehonye mukuona paburi rekuita weti sangana nehonye paya kuda kuidhonza inga torombe katodai kuda kuidhonza abva yaramba kudhonze kuda kuidhonza saka pasikarudzi penyu ndopanga pakabuda honye kuda kuidhonza haina kudini haina kubva kuda kuidhonza saka pandakazoboira kudaiwo so ndaishaya zvachose pazvatanga uchindidya manje kuti chimbori chii kana mukadzi anaumudza ndisina kuudza mukadzi muna asi saka wiwi hamuna kuzoita made weti hamuna kuita handina kuzoita hautorowa nehana kutodzoka mumba tagara saka ndakafungidzira kuti pamwe mai wako wangu akamboroorwa pamwe murume akagadzira ichi mudzimai wake kana kuti mai wakabva panapa but mai wayo manje hatinombotukana wanguenda senge munhu angarondoona chiwana but kuzodzoka manje ndipo pakazonetsa kuti waite sei wadzoka okay kuva munazofunga here kuti saka inini undo kunararamira ndakambobudawo ndakanoshirikita handisina ipapo saka ndisina kuzvifunga kubva pakaenda mukadzi wekutanga because mukadzi wekutanga wachienda akaenda 19 uyu ndikamutora musi wa 2017 January saka muri kuona kuti papa nemwedzi pamwe nevhiki patatogara handina kumuudza mukadzi saka ndakazoti muna March ndakazoita ndaita kunge senge munhu ari kumutswa usiku akarara pandongomukira ndoona mukadzi akaita sei akasvinura panongomuka be ndoona mukadzi akadini akasvinura akasvinura patakarara dzimwe dzenguva saka pane musi ndakazomuona akasvinura akagara manje ndakazomuta kuiwewe chii because chaita kuti ndibvunza ndaona nguva yareba ndichingosangana nezviitiko ichocho
mukadzi ndipakazoti ashamwari eish sambiri abva atanga uchema atanga uchema chii hakana musiya acheme bva atodini bva atopedza mai mwana chii bva nditi asambiri nenyaya ndiro ndikutaurira iri panapa saka nyaya iyi ndikakuudzai hamundirambire ngati ndokurambire chii kanzi hapane nyaya iri panapa nyaya ndei ipakatangoti muna akati 2017 kana 2016 ndichiri kugara kuMafken kumurume wandaigara kwaari ndaitambudzika ndiri kuMafken saka ndaitambudzika ndiri kuMafken ndakazogara ndichitumirwa mari namama wangu nechikafu dzimwe dzenguva ndichipiwa mari nabamunini saka handichita chingodaro saka bamunini wazosvika pakunditi maiguru imimi chii hamuderi kuti ndikuitisei kuti muite mari ndi baba mukuru vapa ndi bamunini murume mukadzi wayo murume wemunin'ina wake alright sei kanzi mune chiuindere handi bamunini oritaura maiguru wakati chiuinde ndinacho mari ndio ndikutoda saka anzi wakabva kuti alright uyai kunoku uyibva ati haana mari kuti ndiuye kupi ikoko kupi manje kuya kumpumalanga kubva kunorthwest kuMafken saka anzi bamunini vanonga vazomuisira mari ne-e-wallet taura zvaitaura mukadzi aiza mari ne-e-wallet 1.5 mai abva watora mari pa-e-wallet watouya saka wauya wanoti hawana kusvika kumba kwabamunini bamunini wakatouya nemudzimai wawo here kutauni rinonzi Emelo here saka wauya kutauni ndipo wanditora ndakabva taenda kuSwaziland ani takandosvika patakandopinda tasvika kuSwaziland kuya handi ndakatotanga upinda saka ndava ndaratidzwa girasi vanatanga kuona life yedu kubva pasi kwayakatangira kusvika kwayakagumira ndizvaitaura saka ungaenda uine pfungwa dzekuita sei ikoko ndiri ikoko ndaida kuti ndiite mari saka ng'anga yakazonditaura nyaya yekuti ashamwari kuti uite mari ungatosacrifice namai wako saka iye anoti ndakabva ndapesana neizvozvo pana maya hanzi abva ndatobuda bamunini vazopindawo time ndabva ndati kune munhu yauya ndichandombofunga ndichazodini ndizokudza hanzi bamunini vapindawo vazobuda nemudzimai wavo wabuda nemudzimai wavo ndibva tatoenda kumba kwana bamunini manje handitasvika kumba kwana bamunini wachiti okay maiguru mazoita seiko paipa hanzi kanzi nyaya dzataurwa pana mai bedza apaiti hanzi vatatori gare ndipo vazoti bamunini shama ndine imwe option bamunina option yandinayo handei kuJuburg kune hanzi handei kuJuburg hanzi vataenda kuJuburg kune nzvimbo inonzi Maboneng iri muJuburg hanzi kudhuze nekunana ATM here MTN tasvika ikoko tasvika pang'anga yechiNigeria tasvika ikoko sambiri ndiko kwandakazojoina ikoko majoina chii saka chinhu chakaitika ndechekuti mukadzi manje handina kumuratidza kana kutoti ndatovhunduka nezvinhu zvaari kuita sei ari kutaura ndatoona kuti kana munhu watomusupo atomo vandangonyarara vandaichorera saka mukadzi uyu haana kutaura nyaya yake yese one day yatiri ati gare kuita vhiki saka ipa pakati pavakaenda kuJuburg ndopakati bvati ndopandakasvikojoina ndakajoina chii ndakajoina club nje yesatanism exactly ndopagumira ipapo paikutaurira musi kana paine dzimwe nyaya dzatakazotaura but vandatonge ndautomudzora papi paya saka tadaro izvo mukadzi uyu pandakamutora 27 January andakaita wekutizisa ine pakundomutizisa kwangu ndakatoenda ndina mukoma iyo bamunini wake
vatauya nyaya yataurika ndi January ndi March pakati tagara hava tanga angotaura ungotutsira dzimana azotaura kuti zvinhu zvandakaita izvi ndakatokwadza nemurume wandaigara naye. Murume uyo kana semukatomuona kwaari zvinezvi changochinhu hacho chisina kana chisisina basa. Mamukwadza sei? Murume uyo ndakamukwadza nekuti ndakagara naye 13 years yese. Akanditizisa anambobvira akandiroora, saka ndakaona kuti chinhu changandibhadhare nacho chii. Kumba kwedu anga asina mumboya akadini kundofera kuti mukwasha. Saka ndakaona kuti andibhadhare ngandibhadhare neizvozvo. Saka makaita sei? Ndakazotora urume hwake ndaenda nawo ikoko Nigeria ndaenda nawo Nigeria. Ndakazowana akatira ku Nigeria chaiwo iko kumabonengwa right. Saka nyaya iripo ndeyekuti murume waye akakwara, mukadzi arodaro. Tagara paya azotanga uchitutsira futi dzimara azotaura kuti asambiri inini pandanda mama kuda kundiroora. Takaenda kumunhu uya kuMunigeria uya ndina bamnini. Taenda kuMunigeria uya ndina bamnini tichindotaura kuti Irene akuda kuroorwa, anzi Irene. Saka muNigeria uya anzi akatoti kuti nditaure nyaya yemunhu zvinofanirwa kuti ndinge ndichimuona kana kuti chii, hapana ane foto yake here kana kuti chii. Iye mukadzi anotaura kuti mukoma wangu waiva waine picture yangu. Saka pakabvunzwa nyaya wakabva watoburitsa picture yangu mupachi wapa Nigeria. Wapa muNigeria anzi saka akaizuma pane chinhu chinoita kunge like grass, so kunga njira like anzi wazuma paya Nigeria vatoti Ernest, be careful zvamurozama kuita munhu uyu ane vanhu vanomuchengeta ma-ancestors. Anzi saka nemukadzi uyu inini ndanozochatomboda chinhu pana ndangoti handatoona murume muri kuona. Saka picture yangu yakaitwa sei? Picture haina zvayakaitwa. Kubva kana vanhu vazhinji vaizomubvunza ainongoti picture hapana chakadini chakaitwa. Saka muna March muna April ndakabva ndatanga kuti April May ndakabva ndatanga nichisangana naye. Ndakanga ndakuchikwara munhengo yangu kwara zvokuti ndaifunuka dzimwe dzenguva totoita kunge munhu ari kutsva. Ndine mafoto asi anokutumira ndakutumira maaudio bedza. Tochibvunzana paya, mukadzi uri kuona zvinhu zvakuitika zvinhu zviya zvoitaura nezvazvo handizvo here? Umboti ndizvozvo zvinofanirwa zviri izvozvo izvo. Kuna baba wandaigara naye akambotanga achiti madischarge kwaari. Dzimara akazotaura kuti murume ndaigara naye aizviita aisvuka kudai so, but aisazosvika pastage yamuri kudini yamuri kuita. Dzimara azoti ngatimirei kuti tisangane. Dzimara ipapo vhere ndandakukwara. Dzimara mukadzi azonditi asambiri kuti zvinhu izvi zvipere, munofanirwa kusangana nemumwe munhu wechikadzi. Kama sangana nemumwe munhu wechikadzi zvinobva zvapera. Kati saka inini kana ndichinge ndasangana nemunhu wechikadzi uya hakwari here, because inini ndiri kukwara. Saka mukadzi uya zvonge zvati kanzi kwaari kuno kusitomboranga na problem, anenge atori right. Zvinhu zvedu izvi zvinotofumurwa kana uine murume uri muchiclub icho chicha, zvinofumuka nekunge murume akangohura kunze kana kuti chii kwatiri hazvifambi zvakanaka, because wana mai wanodziya nenzira dzakasiyana siyana. Kutaura nemukadzi saka inini handina option, handina kwokuti ndinowana mudzimai ndomuwana kupi. Svika mukadzi akanditsvagira mudzimai, anditsvagira munhu wechidzimai. Ndakasvika pakundosangana naye kanokwana kuita ka3 tisingakanganisi. Ndakabva ndapora zvironda zvezvi sematauriro ake. Saka pakakutsvagirai
anoti akamutsvaka sei aiti ndikutsvakira ani boyfriend murume chikumba aiti kutonanga kutoti murume wangu arida mukadzi wechi2 saka nyaya iripo ndeyekuti ndoda kuti munge muchidini nodana nange nemurume wangu saka atoita process atoya kuumba nemunhu but wakatongo zvekutoti wakatopfimbana tikatoita mazuva wachitonetsana nokuti munhu aitonga arotobvunzawo kuti mai awa vari nomoyo kuuya kundodaro dzimara azoya naye ndiri kuumba inibva ndazotoita kunge senge ndini ndandamudini ndandamutuma muri kuona uyu mukadzi murudzi mupedi saka ndaita right paya mukadzi wechitanga kuti manje asambiri dai zvaiita zvinhu zvitazvifambira but tozvifambira wamwe wake wasingazviziva uri kuona saka akabva anitaurira kuti hakuna umwe munhu anobatsira ari kunana Joburg uku kunonzi kuGatlekong saka kunana iko kudhuze kunana Everton saka ndakaenda alright msati maenda ikoko ngatimbodzokerai kumunigeria paakajoina Satanism aiti pavakajoina vaida kuti vaite sei ita mari saka aita mari haini mari yacho pakauya kwandiri nemari yachananga ndakamboona kana cent but iye achitaura anoti paakakwadza murume waye akawana mari inosvika mu95,000 ndofunga pamaodi aya ndakambotumirai pamwe inenge inga iripo nyaya yacho asi iye aiti kuya kwakazoita kwandiri nchimutizisa akaona kuti ndikauya nemari yakadaro hazviiti anoti mari iya akaipa bamnina awo kuti waichengeta ozoitora mbichana ende nekuti futi zvinhu zvaakapiwa ikoko anoti pawakataurirwa kunza kwamuda kuenda uku be careful anoti yakapiwa hari nechimwe chisimbi so necklace ati nechipo munge zvitatu here kana kuti 4 andichanyatsoziva saka anoti iye zvakanzi zvinhu zvako izvo usatanga waenda nazvo kumunhu uyu imbozvipa Ernest azvibate bamnino wake urikuona saka ndikwaiti ndiko kune zvinhu zvangu alright saka ndazoenda anditata kuEverton ndazoenda kuEverton kuya ndakuchimuti okay andika kumunhu yauya chichi ndipakatanga kuti manheru pamaona ndisubatwa nehope nekudidini ndapandukirwa nevamwe wangu because zvinhu zvandenge tiri kuita zvese wanenge wachizviona wandipandukira wakati iwewe wakufamba nemunhu uchimubatsiridza pane rinoti chii muri kuona ndikati sei pakati isusu zvatinoita pachiclub chedu zvafana nokuti kana paine zvaunenge uri kuita zvafana nokuti unenge une tracker kune wamwe wako because aiti one time dzokumboti wanotomboita meeting yekuti wanoonana pamhepo zvokuti unozogona kana kutombonzi yey wakakotsira but vanhu vanenge vasuziva vanenge vafungidzira kuti ihope but tinenge titori munyaya saka uri kuti kuti tichiendeni kumunhu yauya sambiri hazvichadini hazvichaiti munhu yari kupi uchitaura kwaari andika chichi abva zvashaya basa zvashaya basa ndakazotogumbuka zvokuti pamwe dzimwe hamba dzake dzakatozviona kuti pane zvisiri kufamba zvakanaka nawa ndamusiya kumba kwawo iri Thursday ndamusiya ako ndazomufonera Friday makuseni aiye aiti anga ari kumhole ndamufonera aine mwana wabhudhi wake wainzi Mai Matanga so aita wangu aenda kutenga mapamba sanga anga waperekedza saka ndakazoti shamwari iwewe uri kundiita benzi ndirurwara iwewe wakutoita zvinhu zvaurudini zvauri kuita saka nyaya iri panapa ndeyekuti shamwari zvitori nani kuti ugare henyu kumba kwenyu pakazoti asambiri miri aindiwe ikoko kuti taure nyaya muri kuona ndikati alright uya achikwira Friday yaiya saka kukwira kwakaita Friday akangokwira zvongoti bvuchutu
nototi kumba kwao kwangu kanuka autoti ndakuenda kumba ndakutenda kumba saka wakatokadzika one zvinhu zvakadini zvakaitika asi papatori nenyaya pakati pangu nani okay vauya kumba asvika kumba ndipo ndakazotaura naye ndataura naye musi Saturday pakazotaura dzimwe nyaya dzakakura kusvika musi weSunday pakazoya muzukuru wangu muzukuru asitaura nyaya dzakakura aitichi nyaya dzaitaura paya mukadzi uyu anoti patakazoenda kuSwaziland paya ndakazokwadza mwana wabamunini wake ndikakwadza nemunin'ina wangu kuti asawa neimba saka sambiri ndiri kukumbira kuti mundiregerere mungangotiwo pamunobatsirikawo imimi munhu andingakubatsirai ndiye andingaite sei angatondibatsirawo zvinhu zvandichazvidi dzimara atotaura kuti pandakajoina kumabonding kuya ndakapiwa powder yandakapfeka saka nanhasi handizivi kuti iri kupi pamwe ndio zvimwe zvimwe zviri kukonzera kuti mutsvere kana kuti chii saka akazoti Sunday yaiya muzukuru wangu akabva atouya ada kukandisa zvinhu zvake pandiri pane zvinhu zvangada kukandisa ndipo akatanga kuti Sambiri ndandofunga kuti ini ndidaidze muzukuru kupe nyaya yaiya ndikuona kunge isina peace hamusina rufaro dzimara akadaidza muzukuru wangu atokura muzukuru wangu adaidza muzukuru bva amutsanangurira nyaya ubva abvunza kuti chii chirumboitika kuti chirunetsa pakati penyu nani nasekuru dzimara bva apinda munyaya muzukuru bva atoona kuti nyaya yakadini yakakura bva andidaidza zvikanzi muzukuru sekuru yaikuno ndasvika sekuru nyaya yataura nambuya Murinzo ndikati ndeye kuti chii vangotsanangura ndikati nganyasa kutsanangura zvese uripo muzukuru vapinda munyaya saka pakatanga ipo papo musi weSondo ndipo ndakabva ndatanga kuchimurekodha manje akutaura zvese nezvakambondiudza kunana machuko vataurira muzukuru zvese dzimara ataurira muzukuru paya ndo nyaya yakaitika chichi saka inini ndanisa ndamuroora ndakazogadzira mari vandaenda vandandomuroora na October ataura zvese izvi asi mva magadzira mari unorora musatanist way saka ndandodaro izvo ndipo ndakazouya ndipo ndakazotaurira hama dzangu nyaya idzi because hapana aimboziva nyaya ipi iyoyo dzimara mukadzi ndakambomuti mumashure shamwa ndikura kudaidze bamunini wakwawo ndimukoma wangu ini ndogara nawo pasapa akati ndofunga pamwe maaudio makazvinzwa hazviiti murume haiti kuti ndingagare pasi 1-on-1 udaiwo so anogona kutikwadza kana kuti mimi mukatongoziva kuti bedziwo tiri muclub yakadaiwo so mugona kufuma kana makava saka kwakuchiita sei saka ndakamboda kumira ndichisecha nyaya iyi kuona kuti ndakaona kuti kana sei kuimhanyirira kana kuita sei haiiti chinhu chakandiita inini kuti ndizosvike pakutora mari kundoroora mudzimaiwo ndaisakwanisa kuita connection naNatezvara paproblem yandandinayo because ndakatora mwana wawo pasina mvumo daudzosera machembiyana matora mukadzi wechi2 wamakaita naye bonde katatu mati makabva mapora makatanga kuchita bonde nemukadzi wenyu tawataregera tawataregera makaregera zvotonyatsowirirana here kuti ndapora but hatichaita kana kuti iye akazoti nyaya iri panapa ndeyekuti shamwari tinozosangana inini ndaright ende apa anga munhu anga akazvitakura akatokurirwa because akazotosununguka muna November muna December saka uyu wechi2 mukadzi wechi2 wamamatora makamuti makamuramba makaita sei uyu nyaya yakaitika ndekuti akazototama futi kwataigara akugara kumba kwabereki wake kuLimpopo and amuna zombosangana naye yanga isiri nyaya yekuti kuroorana mukona but iye akananga ine pfungwa zvasiri zvekuroorana isu tatine aim yedu yatatinaye nemudzimai and ana zombodzoka wachiti ndane dambudziko akana handiti alright ndobva maunganza mari mukatireka ndiroore ndisimbise ukamana naTezvara kuti ndipinze nyaya yangu mudariro saka ndava ndaroora mukadzi vatagara saka pakaita
ndawanda tagara ndakazotaurira hama dzangu kunonzi kuEverton iko ndakatoenda 2 times ndakabva ndazomboenda kuno mumwe anonzi Madzibaba Ngoni ndine mudzimai ndichida kuti tibatsirike ndaenda kuEverton kuyawo andoona ana Madzibaba Ngoni mashure kwese uku ndaisina belief yekuti zvinhu zvotaurwa nomukadzi uyu ndizvo here kana kuti drama zvinhu zvaari kutaura izvi murikuona nyaya yakazondiratidza kuti zvinenge zviri chokwadi. Mukadzi uyu akazonzi naMadzibaba Ngoni uya makaenda mese uko takatoenda tese shamwari akatanga kubva pamba ndini ndikati hapana kwandira unobvozama undobatsirwa saka ndakazomufuta manje vanamuti ndikumbira uye muJuburg mutown pano kwandiri kufunga kuti tiende ndakazomutaurira kuti ndekwaMadzibaba Ngoni taamutaxi vati kwaMadzibaba Ngoni vandati nzimara takazoenda vheri vatasvika pakusangana naMadzibaba Ngoni sangana naMadzibaba Ngoni akatibatsira day rekutanga vazoti mozouya musi weSunday vatazoenda Sunday vati mozoya musi wechina vatazoenda China chiya saka musi wechina ndipo pakazonzi naMadzibaba Ngoni mai mimi ndauda kukubatsirai nemurume wenyu apo pamwe pese pamazuva matatu maibatsirwa chii aitipa mvura dzaitipa chete bedzi achiti mondogeza nadzo mukadzi aitotorawo achinogeza saka musi wechina ndipo pakazonzi right ndiro day rekugumisire nyaya iri panapa ndeyekuti mai tida kuti mutaure zvinhu zvese zvamakaita ndisina kuprofitai ndisina zvandataura bainini kana paine zvamunenge masirira ndichakutaurirai kuti masiya zvakati taurai zvese kuti ndikubatsirei nhasi murume wenyu aite right pandiri ndakazoona kuti nyaya iyi ndeyechokwadi Madzibaba Ngoni uya haana kutitora zvokuti panozara pamba pake zvokutoti hapana pane kukona uku dzimwe motikari hawa dzimwe dzitobva kuno kuZimbabwe saka munenge makazara wanhu saka vanzi taurai zvese zvamakaita semunhu ari kureurira ndikubatsirei mukadzi akabva ataura zvinhu zviya zvese sezvakambotaura pandiri zvese pamberi pewanhu ndipo ndakazoona kuti aiwa iri harisiri firimu muri kuona mukadzi ufa asvika pakudari pamberi pavanhu suwo zvekuti vanhu wese vanonamata kwaMadzibaba Ngoni vanogara kuEverton wandoiziva nyaya vanonamata kuchechi yaMadzibaba Ngoni yena vatibatsira saka ipapo ndakambondomboita right zvinhu zvakumva zvomboita right tauya patagara muna November kana mchiti zvinhu zvenyu zvakabva zvamboita right chita chakunesa ndairwadzirwa nemuchiuno mukuona nekuti futi mukuona basa rasuchafamba zvakanaka saka ipapo zvava kutonge senge zvazvatombora nani alright vanagara nemukadzi muna November ndo pandakazoti kunaona mukoma wangu andakamboudza nyaya idzi ndatanga kuchirwara manje handichagona kugara hatataura nyaya iyi kusvika nyaya takazoendesa kwaNatezvara yaenda kwaNatezvara vanatezvara vasvika pakuti nyaya iyi yakaina kumira zvakanaka makazovaudza kubva pekutanga zva pekupedzisira zvese tisati taenda ikoko naTezvara 1 wandakataurira nyaya iyi pafoni dzimara Tezvara nanhasi nemascreenshot andinawo ndichitaura nawo dzimara ndakavatumira nhengo yangu yakawandika nekurwara ikoko vachibvunza hanzvadzi yavo kuti shamwari ndizvo here zvotaurwa nemukwambo zvese taura tinzwe zvikanzi ndizvozvo saka tisati taenda kwaNatezvara nyaya iyi yabuda bamunini wakabva wazomboya pamba bamunini wemudzimai mukomongwa oya pamba ndochiti wanzwa nevanhu kuti ndiro zvazvo muchinda ari kuti ane marekodhi ainawo chichibva oya padeni oya padeni ndava ndati shamwari ndiyo nyaya iri kutaurika mukadzi ari mumboma ari kutaura kuti ndiyo nyaya iyi mukoma wakati shamwari kwatabva kure nyaya dzakadaiwo so inini handidzizivi ari kutondinyephera alright ega ndimudaidze
ndamudaidza mukadzi avhawo ndichimudaidza angamboti Sambiri musabvunze nyaya ndakambokurambidzai dai ndatanga hangu ndasununguka muzobvunza nyaya idzi ndabva paposition yandiri but mani nekuti yanga yatobuda yanga isina chika muri kuona amudaidza vhauya panza asvika panza ndobva ndatsanangura kuna mukoma wayo mukadzi uyo akati mukadzi uyo ari papa iwe tsanangura zvinhu zvawakanitaurira zvikanzi nemukadzi vatanga kuchema pamberi pani pamukoma achema ndipakazoti Sambiri sori yenyu nemi bamnini sori yenyu nyaya yaya ndaitaura papa ndainyepa hangu asi kurwara kuita Sambiri awa ndini ndokuziva uri kuita seko iwe saka vanhu vaivasvibisire mazitani tsananguro mukoma wasati waenda vatati mukoma ndini ndakatodaro mukoma torai foni muchifonere kwana Tezvara kuti muri panapa tatotaura nyaya imai wakuti chii vatafona ndairekodha musi wacho vataura naumwe Tezvara waya vavati iwe zvikanzi haidi pamunhu ndaiwanyepera chichi saka nyaya iripo asi kumasuro kuti ndiri ndega achitaura nehanzvadzi yavo wakatoti ndakaenda nabamnini chichi muri kuona apa ndipo akazonga akuramba zvikanzi ndinoiziva inini ndega hawaiziba wachitaura nani foni yaitorekodha panerekodhi yacho kana munhu wakanzwa marekodhi anamboipa wani iyoyo saka iwe uri kuti chii dzima razotobva paya vapinda mumba vatora mushonga daumwa mushonga yemakonzo mwana vazonitaura kuti baba unomwa mushonga yemakonzo unonga watomwa mushonga yechi vatamutora paya ndamutora ndina bamnini vatamumhanyisa kuchipatara tasvika kuchipatara takazoona kuti munhu anga asati amwa chi mushonga asati amwa mushonga yemakonzo ungoona vatatodzoka vatamusiya pamba right tamusiya pamba paya pakazosvika sekuru wangu bamnini wasati waenda ndipo tavati sekuru nyaya ndakambokudza ndiyo nyaya irutaura mukadzi uya auchinja chii auchinja nyaya nekuti bamnini wapana saka meno taitaurire achitaura mazita evanhu iye azoti iye ndiye aroziva kuti kurwara kwandiri kuita ndiye anokuziva zvikanzi sei pautobvunzwa nyaya paya mukadzi uya haana kuzotomboya nepaya takutobvunzana tawa 3 inini namukoma wangu nasekuru dzima ramurume azotaura kuti ndikati alright haina kuipa achingoenda bedzi vatatora mukadzi uya ndikati iwe unopenga here saka vanhu vaisvibisa mazita uchidaidaiwo so waizvitora kupi zvikanzi Sambiri imimi hapana chamunenge muri kuziva ndiri kutaura nyaya yaitaura pamberi pangu nasekuru nyaya iri panapa ndeyekuti varume hamuziva imimi club yedu kuti yakamira sei zvasingaiti kuti ndifesane nemurume ndichimuudza nyaya ipi iyoyi panapa ndandambosirira pakataura mudzimai apa achitaura nehanzvadzi yake akazoti iye mukadzi ndiri kukumbirawo kuti kuwe nefemiri yemurume wangu nefemiri yekwavo muri kuona saka ndipo pakagumira nyaya iyoyi aitotaura nehanzvadzi yake ndatotaura hanzvadzi yake ndizvo zvaari kutaura okay chaona kuti chazvifambisa sei saka taana sekuru apa ndipo akazonotaura kuti vakomana hamuna chamunoziva inini nyaya ndandatotaura ndeyekuti inini ndisanganisei inini nehama dzangu inini hama dzangu nehama dzemurume wangu nditaure nyaya yese zvayakadini zvayakaita torunga paya dzimati azonge taufonera naTezvara bamnini wake mukadzi uyu svika bamnini wayo wakati mukwambo uya nemukadzi mangwana saka pana mwana waTezvara wakandifonera umwe musi ndakazvirekodha futi watongawo nditi hanzi tikumbira kuti mukadzi mwana arara kuno kunhasi chaichai kana uchitokwanisa ita zveuber but aitaura wanga wasiri Tezvara muridzi wefoni wanga wari wamwe Tezvara so wanga wapiwa foni nawamwe Tezvara ita zveuber chichichi nawo nemarekodhiwa saka Tezvara vwazoti baba vwazoti auya kuno kumukwasha nemudzimai kana kuti iwe usingakwanisi ita kuti mudzimai auye kupi auye kuno ndaona kuti mukadzi kuti ndimuendese ega azviti ndotoendawo but ipapo ndandakuchirwara manje
ndaenda kwana Tezvara. Tasvika kwana Tezvara, tasvika iri Friday, Saturday manheru wana Tezvara wakazouya, but baba wanonzi bamunini nemudzimai hawanozokwanisa kuuya. Tasvika paya baba wana kuuya. Saka takasvika Friday, saka wana Tezvara wakazouya manheru emusi wechingani, emusi Saturday. Wasvika manheru emusi Saturday wabva kuti gare vari kumba. Wazotuma munhu kuti auye kutora mudzimai wangu kwanda ndakagara naye. Ndakagara pana vamwe sekuru hanzvadzi yamai, ndimo ndatiri mumba imomo. Saka wana Tezvara wabva watuma munhu kuti atore mudzimai wangu. Ngatiti pasati pasvika ipo papo, inini ndakati masikati ndakabva ndaona mwana wangu wanzi wakaiswa mazita ari involved kuti ndo watiri muclub iyoyo. Ndakabva ndaona masikati echingani eSaturday pamba wakatosvika pana Tezvara. Wani mva atondibvunza nyaya dzidzi ndisitoziva kuti zvakamira sei. Ndikati inini nyaya yataurwa nemukadzi ndiyoyo. Panditi nyaya kana kuri kuti ndiye kunyepa sambiri chambokurovai. Ndatongoona kuti okay, tinozoona ikoko. Saka manheru ayaya pakauya wana Tezvara wakauya, wanhu waya futi wadzoka papo pamba paya. Saka wana Tezvara wangu na 8:15 wabva watuma munhu vatora mudzimai wangu wandandinaye mumba mana sekuru. Kanzanzi wekunona baba wapinda munyaya dzavo. Wakazobuda ipo imomo na 5 minutes to 10. Zvinoreva kuti wana Tezvara nemudzimai wangu wakapinda mudare ravo riri refamily yekwavo ndisiko, newaya wasiko. Munzwisisa? Tazobuda imomo ndo vazonzi vanhu vese uyai kupi mumba, uyai kunoku. Dzimari tatoenda paya. Nyaya yakazondikadza ndeyekuti mukadzi uyu achitaura iye anoti ndiri kuda vanhu vekwaRusare nevanhu vekwachibongore kuti titaure problem iri kurwara nemurume wangu paite solution. Ende kana Tezvara wachitaura neni pafoni ndizvakadaro, Mkwasha tiri kumbira kuti uuye iwewe titaure nemwana wedu kuti akaenda kupi chii chakaitika kuti kuwe nekupona kwako iwewe. Saka zvinozokwanisika kuitika zvinhu zvakafanana nezvipi izvozvo. Pakatonge pakupopotwa dzimara kuna mwana waTezvara totaura tokuruwa nechichi, because ndakarekodha ipo papo kubva pakatanga nyaya kusvika ichipera ine 2 hours 10 minutes. Rekodhi yacho ndazoshaya munhu wandaimira naye ipapo manje. Ndairwara because ndaitogara pamusoro pechi, ndakazobuda chimwe chironda chandakabuda. So chakabuda pakati pemakumba. Saka ndaisagona, ndakatopiwa piro ipapo kuti ndigarire. Ndisogona kugara. Wana Tezvara totaura nyaya yotorondirowa. Pandaona kuti kwezvo ndinge ndisina side panapa handina kuuya nebishi, ndauya ndiri munhu anga ari kuda kuuya kuti pawe nesolution. Mudzimai kana kuri kuti pane kwaakaenda anogona kutaura, toenda kuya ndopona. Muri kuona hazvinokwanisika kuita seizvizvo. Umwe neumwe angangotaura mashoko ake papi ipapo. Dzimara pakazotonzi pana wakomana watenga matsotsi panapa. Vanhu vambosvika masikati aya because pana umwe vanhu wakambosvika watisinganzwisisi ndewekupi. Patengwa matsotsi. Saka nyaya iri panapa ndeyekuti kuti wewe shamwari, nyaya yanga yapera ipo pamo. Wana Tezvara wamwe wakabva wataura nyaya yekuti shamwari iwewe tora nemudzimai wenyu mundorapisane because imi maifuremera vanhu nyaya. Maifuremera vanhu nyaya. Ipapo mukadzi abuda mudarire akabva auya akutaura kuti nyaya iri panapa ndeyekuti vanhu vese vandaitaura kumazita avo nechichi ndaiwanyepera, but inini ndindiruziva problem iri kurwara nemudzimai wangu. Ipapo akadaro pana kwana Tezvara. Fandaona kuti okay, ndiko kwaane nyaya. Saka inini ndaisewawe ndine zvimwe zvinhu zvese zvandandiri kudaba. Nyaya ndaida bedzi ndeyekuti inini dai ndaita chi ndapora. Saka ndakafungidzira kuti sezvo mudzimai asvika paposition yekutaura izvozvo, even ari kutaura mukati medare rine vamwe vanhu anga akaisa mazita ayo azodzima kuti handaiwanyepera pachazosvika kana kuti tichazochiita dare redu isusu
wakwambo nedare rekwana Tezvara tochiona solution pakurwara kwangu. Handiti mudzimai atotaura kuti ndiri uzvidini ndiri ndiri wana, hazvina zokwanisika kuitika izvozvo. Dzimara ndakabva kuEverton kwakuya Kumba. Ndauya Kumba takagara, ndotomubvunza mukadzi chii chiri kutora nzvimbo iweyo. Iye aisaziva kuti chii chiri kuitika because nyaya zhinji ndaimurekodha, zvimwe hawasitomboziva kuti taura nyaya dzakakura zvisingaiti. Saka mukadzi akazonditi shamwari, patakapinda mudare redu riya wana baba wakandichinjisa nyaya kuti iwe mira nyaya yako wega because vanhu vakazara panze apa panoita bishi panapa. Saka ndakachinja kuti nyaya yangu ndeyangu ndega. Alright, patagara muna last month pana hanzvadzi yangu yakabva kunoku ichiuya kumusha, ichiuya kuSouth Africa. Hanzvadzi yangu yakamufonera mukadzi yawe, foni ichirekodha. Akazinge abva makanga musagara mese. Mukadzi patakaenda kudare rekumba kwawe akabva atosarako. Alright. Nauzoya kwandiri but sitaitowirira nemudzimai papasina problem. Mukadzi uyaya vasara kwana Tezvara. Saka pakauya hanzvadzi yangu musi wa16 last month wanzvadzi wakati aiga ndimbofonere Muroora. Fonera neMuroora paya paya. Ndakambotanga kumudza kuti hanzvadzi yangu ndoda kutaura newe chichi zvikanzi fatoboramba ndikati haya hapana nyaya yakadini yakashata apa. Ndipo akazobvuma. Abvuma akazotaura nehanzvadzi yangu. Vachibvunzwa nehanzvadzi yangu. Zvinhu zvakasombotaura muna Machi zvezve. Hapana kwakamboenda neside kana kuti. Ndio nyaya yakataurira muzukuru wangu. Ndio nyaya yakangotaurira futi Tezvara Tsano. Ndio nyaya yakataurira sekuru wangu. Ndio nyaya yakataurira futi imwe hanzvadzi yangu. Ndinayo record yacho. Nokuti wasisi wandakazoti akarekodha last month. Pane hanzvadzi yangu inotedzana neni yakashagirwa nemurume. Saka takati tiri kunhama ikoko vatamufonera futi mukadzi asara Kumba. Vataura nasisi waya akapinda futi nemo. Saka nyaya dzaitaura dzinoona unokwana kuita 6. Aringotaura nyaya iri the same kubva muna Machi. Saka pane pakazolika information pamarekodi 2 ehanzvadzi yangu iya. Ndapo hangu bamunina wangu wandakapa. Saka yabva valika vabuda marekodha vanzikwa vazikana. Mudzimai anotaura kuti anenge azosvika kwana Tezvara akarohwa zvimwe zvisingaiti. Arohwa zvimwe zvisingaiti. Saka wamurohwa anenge akabva anzi achafanirwa kuti ange achitaura neni pafoni. Saka nyaya yakaitika ndekuti patakaenda muna November paya ane mwana wake wanga akasiya Kumba. Saka chazoitika ndechekuti mwana waya akabva achiti ndaukumbira kuti mwana uyu auye kuno. Mudzimai ngoti musi Friday. Musi China Friday ndipaite muse mwana pa taxi mangwana. Ngati alright no problem hapana chakaipa. Saka musi weFriday ndava ndaisa mwana pa taxi. Saka takanga takufonerana because phone akange anayo achiitira kuti akwanise kusangana nemwana muJuburg. Vasangana nemwana muJuburg musi weFriday. Achingopedza kusangana nemwana. Saka ndazofona kuti utoti mwana uyu asvika sambiri. Saka mwana asvika panapa kune nyaya iri kunoku iri kunzi autotaura kuti asi imi mune problem yekuti munondirekodha. Ndatomuti handimbokurekodha. Kanzi pane nyaya iri kunoku iri kuti inini ndiri kunzi ndiise record inoclear mazita abamunina yaya kuti achene. Ndikati sei? Kanzi aidi ndiyo nyaya iripo. Nani? Kanzi ndiyo nyaya iri kunoku. Wangari Friday. Friday last of last week iyo. Nditotaura naye dai wazowaramba nechinhu. Vanhu marekodha acho ndinaona nhasa. Ngoti musi Friday. Saturday akabva arekodha. Kana kuti akarekodheswa kana kuti akaita sei. But toti sezvo anga andiudza zvinoreva kuti akarekodheswa.
ndopakazotanga mukadzi akuti sambiri paya nyaya taitaura paya imimi ndimi makandiitisa kuti ndiite tisvibise mazita ewanhawa nekuti imimi maida chigaro chekuchechi because mukoma wangu tinoteedzana kuchechi muri kuona saka the Gospel of God Church International Apostle. Iwe ipa paitaura ega marekodhi aya inini angu marekodhi tinenge tichitaura chipindura saka iye kuti kana akabata foni achirekodha pamafoni here kana kuti chii chaitika ameno rutoruseka paya because handizviziva kusvika ndo zvinhu zvandingati zvakaitika ende zvandakasangana nazvo mulife but kubva pandakasangana nezvinhu zvakadaiwo so life yangu yakabva yabhedha yatingoti kungosangana nemudzimai ndakasangana naye kubva tichitongotanga gore racho zvinhu zvavo zvatonyangana saka ndangouya kuna sekuru kunokuti apa kuno vanhu hatine ukama nawo vari mazita api ezvinhu izvozvo izvo saka chinhu chandaurira kuno chikuru ndichekuda kuti ndipone nekuziva kuti sezvo pari pano pane ukama apo zviri chokwadi here zvinhu zvamai awa kana kuti ndiwo wega kana kuti chii because zvinezvi kutaura chokwadi ndezvekuti mafamilies atopatsurana nenyaya idzodzipi idzodzidzi saka inyaya yekuti ukama hwakakosha saka kana kuri kuti zvinhu zvekuti zviri chokwadi zvinofanira kuti zvibude pachena kana zviri zvekunyepa mai awa wozviziva kuti zvinhu zvavo iwo zvobuda pachena futi kuti wakazvitorepi zvinhu zvaitaura zvese izvi amai ava chiri South Africa ndi mukavati uyai vanobvuma nyaya iripo ndeyekuti inini handichakwanisi kuti ndinge ndichikonekitana nawo because havasina kana nefoni. Alright. Vana ava zvavano sekutaura kwaita mukadzi kubva kwokutanga vaiti vaizvipinda bhozoreta zi vaida kuita mari. Muchitasa upenyu hwababa munini tingati une mari here? No, iwo zvekurarama vanorarama. Norarama tisingazozivi zvekuti munhu hauzozivi zviri deep nekuti mubenga akamira sei kana kuti chii but haasiri munhu anonzi anotambudzika zvake. Kuchechi kwenyu kwamunonamata matinonzi postori hakuna mweya uripo hausati wambononga tsanangudzo idzi muchinamata muri mazuva kuti madzibaba sambiri madzibaba chii apo mumwe nemumwe zvakachinongwa netsananguro dzakasiyana siyana hadzina here tsananguro dzakambononga dzine chekuita nesatanism? Hapana. Saka mukadzi anobatsirika sei manje kana muchiti mimi hamusina communication naye kana achinzi nanasekuru anofanira kunge achiuya kuno dzimbori pfungwa dzangu dzitoti hanzi ngaauye kuno kuti tese timubatsire kana timubatsirwe mese panofambiswa sei? Ipapo ndo panenge pakunetsa because takatarisa zvinoratidza kuti kubva kwandakaita kwana Tezvara ndichiuya kuno ndichienda kumba kwangu inini daikwa kuti pamwe zvinhu zvavo zvakamira zvakanaka pamwe wana Tezvara pamwe dai vakazoti mukwasha nyaya yakaitwa nemwana wedu achitaura achiti zvandambotaura paya kuti ndaifungidzira kuti pamwe tichaita dare redu risisina vamwe vanhu vayanga vari involved tiri susuna naTezvara saka ipo papo panogona kundoremba. Asi zvazvo kuri kunzi asvika pakuda kutsvagwa namba dzake dzinowanika handiti nekuti dzanaTezvara muchinadzo dzababa munini mukoma wenyu muchinadzo zvakare handiti saka izvinizvi pamiri penyu muri kunzwa sei? Nyaya iripo ndeyekuti inini mukurwara ndochokwadi ndirwara because chironda chaiya ndo chinhu chiri kunditambudza chipakati mumakumbo chinombosvika nguva yekupeina munguva dzeusiku so chete peina
makamboenda kumadoctors kumahospitals vanoti chii? Pekutanga pandakaenda ndine mudzimai ndakaenda ndisandabuda chironda, ndakaenda ndine nyaya yekutsvaya madhokta akati shamwari nyaya yako iyi ndakatestwa zvese muri kuona but nyaya iripo shamwari ndekuti hatidi kupedzera mari zvinhu zvako zvidai waita zvechiwano ukuona because pandakasvika ndichitsanangura kubva kuona honye nekudidini anzi aiwa sinzi tatanga kuitawo basa pane umwe anonzi Mukambule, so ndakatanga kuitawo basa ndisandamboona zvinhu zvakafanana nezvautaura panapa saka zvine zvoda tombozvifambire kuchiwano ndine mudzimai handii. Sai mati muri mupostori zvino isusu kwatinofamba kuchivanhu munoita sei? Munobvumirwa nechechi? nyaya iripo ndeyekuti ndakatombokumbira kuchechi kuti ndinombofambira dambudziko randiri ndinaro. Saka ukama wenyu nabamunini wakamira sei zvinezvi? Ndabamunini mukoma wana mbuya wedu imimi sekutaura kwakaita kuti shamwari iwo takabva kure, handiti paakambinga paakambotaura papo kuti imimi mutori shamwari neshamwari handiti hongu ukama uripo, asi imimi nemumwe wenyu mutori close. Saka ndoti mukadzi aburitsa mashoko ekuti chikwata chesatanism, imimi ukama wenyu nezvinezvi wakamira sei? Muchiwirirana here, munotaura mese here, munoita sei? Nyaya iripo ndeyekuti kutaura tatisutaura tese, but wazombofona wanzomarekodha andotaura kuti akazolika kuna bamunina but inini ndisingazivi kusaidi rawo inini kubva kana ngati kukura kwangu inini chandinoziva ndechekuti anotonga munhu ndiMwari. Saka kana kuti zviri chokwadi nechichi ndo zvakaitika ngokuti Mwari ndiye anoziva, but kana kutongosangana totomhoresana handina problem. Inini nditaura side rangu handina problem handiti. Aiwa, no pakanaka mukoma chekupu, regai tizozvisvitsa kunana mazvikokota tizvise kunyanzvi tinzwe kuti ana sekuru vanoti chii nenyaya yenyu. Asi ndine chimbo chokuti munoita sei? Mubatsirwa. Tinongosiya kwavari imimi chenyu kuchema kwavari chete kuti sekuru ndonzira ndafamba nayo ndopandira chironda chiripo ndovanotudza kuti tozvifambisa sei handiti ka. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.